Kwazai vatari veSly Media TV. Zita ndini wenyu Daniel Kachere. Zuva nhasi tabuda chakanaka kuchitungwisa pa St Mary's pa bridge apo pasowe ramadzibaba bhomba vanozivikanwa nembiri yekuti back to sender, nekuti panopwanywa mabhodhoro muri kunzwa achipwanyika mumashure mangumu. Ndiro bhomba racho rinenge richigadzirwa. Zvisina izvo zuva ranhasi tasanganawo nevanhu vane matambudziko avo vakasiyana-siyana, vamwe vakaiswa urombwa, vamwe vakushawiswa mabasa nezvimwe zvakadaro. Pabuda vanhu vakati wandei vamuchanzwawo vachiita matestimony, uye vamwe vachabviswa madhimoni angachivashungurudza muupenyu hwavo. Ngatipindei pasowe ramadzibaba bhomba tione chiitiko chichiitika. Tinokutendai nekuramba muchisubscribe nekuti like nguva ipi neipi zvayo. Akadyarwa nemuvengi pavana vangu ngazvidzurwe. Gore rino zvandinobata ngazviendeke. Vavengi ngavandifuratire. Vandirangarirwe nezvakanaka. Kenani ndinoenda. Kunyange muvengi asingade. Haleluya. Vandichaisa kuna amai. Amai ndakuda kuti mbokupai chiprofita. Nimuyamira apa. Amai mati dei big fan. Uyai apa baba. Ndiani wenyu? Yangadzini. Munombofamba uri nehanzvadzini? Makambofamba kwakati wandei? Zvakanaka. Hanzvadzi yenyu akaiswa mweya wakaipa. Mweya iwoyo haudi kuti atomboita chinhu chinonzi chakanaka pakurarama kwake. Wani akapuhwa mweya wechirume uri paari, asi mweya ndochikwambu. Saka haafanira kugara mumba. Anofanira kuti akaita murume ofa, akaita mwana ofa, akaita murume ofa, kusvika nguva yechienda kusvika dzimba dzacho dzisingachavakiki. Mazvinzwa zvandataura here? Munotova kudii muchitaurisa? Munotova kudii nezvandikutaura? Varume 2 vakadini? Ndizvo here nhaya tete? Okay. Vana vangani? Vana 2 futi. Saka ndinoda kuti mhepo ipere nhasi. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Asi ndine urombo nevanhu vakatoisa mhepo yacho yakaipa babi ipapo. Amen. Amen. Hanzi maboro mangani? Ende unoutapita tinosangana garere, ende munoutapita tinosangana garere, tinosangana garere.
Wakamupuha nani? Baba vunza iye mzateni. Wakamupuha nani? Apewa na tete wake kani. Tete wake wapi? Ikare naho. Iwe unonzani? Iwe ugera ba unonzani? Ndiwani? Ndiwani? Wakampirwe. Taite mukadzi wedu hana chaanoita zvinobatika. Sandi uri kuuraya varume vake? Yesu. Ndiwe uri kuuraya vana vake? Ini. Zvakanaka, ndipai bhodhoro zvichipera. Pindirai, Kurumidza Jesu. Pindira baba. Mweya wakaipa, umama akaiswa. Mweya wezvikwambo ndabvisa. Makunoroorwa. Makunobata vana vapenyu. Haleluya. Ari padhuze ari pano hatifambiri mahara. Endai munomira kuno vamwe mozoenda kupai mafuta moenda kumba zvinhu zvakunofaya. Baba vangu munyika mune nhamo. Andidzoke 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 munyika mune nhamo. Andidzoke. Haleluya. Baba muri kuona sei kubva zvamatanga kuti mwana wenyu abatsirwe? Muri kuzviona sei? Akuita nani? Aita sei mwana? Dedzesai baba. Aipisa zvinhu mumba atya chii zvakadaro? Apisa dzese. Achipisa. Asi kubva zvamabva kuno kuzvaasei? Zvadzikama. Zvakanaka munhu akanga achipengesa mwana wenyu muri kuda kuti dii naye? Unzai bhodhoro. Unzai rimwe racho. Batai patoni. Onakana makomboirwa. Angane kutenda. Makadini baba? Ndosimba makadini baba. Aiwa, right. Sanganai nevatari veSlime Media TV. Muonesewo chakaita kuti muzive madzibaba bhomba uye matambudziko amanga munawo akapera sei, zvii zvanyatsa kuitika mumararamiro amaita? Okay, zvaitika mukati meupenyu hwangu, ndanga ndine dambudziko rekuti chakaita ndizivane nemuranda waMwari Bhomba ndechekuti ndandambofamba kwakawanda dambudziko rangu risingabude pachena randinaro raindishungurudza mukati meupenyu ndezvekuti ndanga ndine mhuri yangu, ndakasiyana nemhuri yangu. Saka ndokubva zvadaro ndezvekuti ndaida kuziva kuti problem iri kuita kuti chaita ndisiyane nemhuri yangu ndei. Ndokubva muranda waMwari pandakauya panapa vakabva vandudza kuti mai vako ndo vari kuita sei. Vakabva vavhura pachena kuti mai vangu ndo vakanga vachisakisa kuti ini ndisagare nemhuri, vakanga vaine urombo hwavakaisa pandiri inini kuti ndisagare nemudzimai. Tose nemunin'ina wangu ndo 82 asati atomborora kusvika paResidency. Saka muranda waMwari ndo vakazoita kuti zvibude pachena
ndobva vandiudza kuti enda kumba unoona zvakadai nezvakadai. Ndichiendawo kumba zveshiwani bva ndatoonawo kumba kune katsi. Yanga iri pai katsi? Katsi dzinotogara dziri kumba dzakatovanzika dzisingaoneke but dzakazotanga kuoneka muchironge muranda waMwari Bhomba vanditi enda unoona nhasi zvinhu zviri kumba kwenyu. Ndopandakatanga kudziona iko zvinezvi ndakudziona every time. Dzinenge dziri pai katsi uye dziri dzichitei? Unogona kungoona dzichingopfura so but dziri pamba dzichiratidza kuti ndedze pamba ipapo. Dzaitondishungurudza ndisingatogoni kurara kana mumba. Ndichingonzwana pamusoro pemba patingofambwa ndichiti ndikabata chino nechino chisingaendeke ndikaita mastenza ndosvika 2-3 but asingabatiki. Pandakabatsirwa nemuranda Bhomba imwe yachona yakabva yatongoita ipapo. Vanhu vaya vanga vatora stand yangu vakatondifonera kuti tichidzoka kustand yako ndakatovaka ndakutogara pastand pangu izvizvi. Testimony yakasimba. Saka ivo amai venyu nyakubereka varipi apa? Vari kukumba kwavo. Ndakazobva kumba kwavo ndakatama ndakwangu kumba. Vakazviona here kuti pane shanduko yaitika pamunhu andakachishandisa? Shanduko vakaiona asi kuti sevabereki havabvume kuti vakakubata kana kuti but iwo unongochiona zvinhu zvinotobatika zviripo. Everyday unotovabvunza kuti ko katsi dzinhu dzinobva nepi but ivo havakujekeseri. Aiwa, saka mararamara kuita kubva zvamakauya pamaziko paPfumba panapa zvavapo? Iko ndizvo ndandisingatogoni kurara kana mumba. Ndairara chero pane masowe ndaingoti manheru zongoti ndingowana chepane vanhu ndongorarawo ipapo. Kumba kusingatorariki kuchifambwa nezvinhu seizvozvo. Mairarama upenyu hunototyisa chero. Ndakapedza vanofunga about 8 to 9 months ndisingatomborara mumba. Saka ivo madzibaba Bhomba makazovaziva sei? Ndiani akakuratidzai kuti imboendai pabridge apo mungaona rubatsiro? Pandaitopfuura nepapa panotooneka bhozi pahighway kapa inside mehighway ndakati arya ndimboenda pane munhu waMwari apapo ndopavakabva vatondibatsira ipapo. Aiwa, tinotenda nenguva yamapa muchipawo testimony paSudai Media. Chokwadi vakandibatsira muranda Bhomba zvisingaiti. Iko ndizvo ndatiwa munhu akutorarawo mumba ndasingatomborara kana mumba. Ndeipi dzidziso yamungapawo kune vamwe vabereki vangava vachiita zvinhu zvakaita seizvi sezvamaitwa namai venyu? Dzidziso yandingapa ndeyekuti vanhu vasangoshungurudzika vasingatsvagi vanhu vaMwari. Ngavatsvage vanhu vaMwari vanenge vana Mr Bhomba. Woita sei wobatsirika wosunungurwa kubva pakusungirirwa kubva pamajoko euranda akadaro. Sezvandakaitwawo ndakasunungurwawo ndakutogarawo mumba ndakatozogonawo kuvaka imba yangu. Ko mhuri yakadzoka here mhuri? Mhuri iri kuchikoro. Aiwa, tinotenda. Ndatenda mwana Mwari. Kozvai vahanzvadzi? Azwai. Tabvawo paSudai Media TV. Taonawo muchiyambudzwa kubva kudambudziko ranga rakakubatai. Asi vatariri vedu manje vangada kuziva kuti dambudziko iri ranga rakamira sei? Zvii zvaitika muupenyu hwenyu kusvika dhimoni razobuditswa panapa pamadzibaba Bhomba? Ini chaitika muupenyu hwangu chekutanga ndechekuti ndiri munhu uya wekuri akachengetwa nemadzitete. Saka ndazogarawo ndobva ndaipinda chechi yandaipindawo. Saka ndazopinda chechi iyo bva ndaroorwa nemurume watete wandaigara nawo. Maroorwa nemurume watete wamaigara nawo? Saka ndaroorwa nemurume watete wandaigara naye. Iye murume ndiye akatanga kushayika. Mwana wabva azoteera. Ndatowo kumba kwedu. Vandabvako ndazogara kumba. Vandazoroorwa futi kechi2. Ndaroorwa kechi2 mwana ndiye akatanga kushayika. Murume abva azotevera, abva azoshayika. Ndopandakabvawo kumba ndabva ndagarawo nehanzvadzi yangu yandogara nayo mwana wamama wangu asiri wababa wangu. Saka mukufamba mukuningikina kurapera ndopandatangawo kuitawo zvekungofambawo ndichiudziwa kuti chakati. Saka hanzvadzi yangu yabva yazouyawo kumba kwangu. Ati hanzvadzi ngatimbofambai tidai. Saka ndopa kusvika pakuzonditiwo handei kwandakaenda uko nobatsirwa. Nekuti zvinhu zvacho zvakaoma izvezvi patiri pano. Tinoti nematambudziko. Asi vatariri vangada kuziva kuti varume ava nevana ava zvii zvainyatsokuitika kuti vazosvika kukusiyai?
zvaitanga sei mumba maigaregere mashiripitaitika ndeapi muzotiwo ndiregai ndimbozvifambira zvinhu zvakakuitika kwandiri chandingati chaingirikina pekutanga apa kuti nditi ndainyasoziva ndiunyeba moziva ndai ndiri muchipare saka taingovanhu nokuti unenge uri kumbawo pakuzorwara kwekutanga uyo akangorwarawo zvekuti akaita kunge munhu airwara njere ande vachingofamba tete vangu ndo vaitofamba nawo vachienda achinovarapisa kupi kumazvidzidzo zvemapostori zvamunhu zvinongoitwawo saka kuti uzonziva ise tingoriwo kumba sevakadzi vadiki saka taingosarawo kumbawo saka dzimara pakuzotiwo azoshayikawo ari kwaangauri aingoita zviya zvekuti aita kunge manozorwara njere wangobuda mumba kana kuti ungodedza hama dzake zviya zvekungoti nhingi achingobva dzimara pakushayikawo saka kushayika kwawo handizozivi semunhu anga ari kwai vari muzvidzidzo zvechipostori zvaingofambawo mwana ndakati tabva panhamo dzababa wacho hatina kupedza anambopedza kana 3 weeks angakura zvakadi mwana angaine gore vandatoenda kwatete kwandakanzi nana mama iwe chimboenda kwatete kuitira kuti kana tabva south toya tichikutora saka ndiri kwatete ukoko ndo pandakangona mwana kupisa miri asi ndiri kwatete ukoko pane nanhasi hope dzinongondinetsa ndati ndakarara ndine mwana ndangonzwa kumashure kwakuine mwana chita kunge kune chinhu chanhingirikina chasumudza kusumudza mwana ndo pakatangira mwana wangu kupisa miri nanhasi saka ndadaro ndibva tete vabva kuchinhoyo bva ndatoudza vatete mwana haasi kunzwa mushe ndafunga kuenda kumba kuharare ndo pandakauya kumba kumabvuku ndauya kumba kumabvuku ava vanga wasipo vangaenda kusouth nana mama wese vanga vari south pangori nevana vadiki andova ndataura kwanzvadzi dziripo amuna haasi kunzwa mushe saka senguva yekuti July yemapostori maprofita emapostori anenge asiko kuti uende kunonamatirwa apa kwakusina anenge July yavo vanovhara maprofita saka mwana dzimara azosvika pakushayika ndingori naiye nehanzvadzi dzangu dzadziri pamba dambudziko raitika mhamo dzamavo kana zvechivanhu zvechivanhu handisati maingoenda mumapostori chete ipapo ndaingoenda mupostori yekwamarangiyo dzimara apa akazoshayika murume wechi2 ndopa ndakazoti ana baba ini ndazvitadza regai ndimbodi zvepostori ndasiya ndisikazivi muri wezera rakadii ndine 37 samukutarisira kuchiroorwa futi here timonyeri zvakaburisa because tanzwa kuti mugarisana rarichita kuti mutadze kugara nevarume kana kuita mhuri mune umwe mwana here mupenyu handina umwe mwana wandinaye samukutarisira kuroorwa nditi aiwa tinotenda nezvaitona madzibaba bhomba handizivi kuti muchisvika pavari zvakabva nekupi ndiani akavaziva kuti kuna madzibaba bhomba anobatsira vanhu kuti ndichisvika pavari ihanzvadzi yangu yakauyawo last week yangu mhenoko anga azvinzwawo ndopakauya akataurawo saka zuro ndobva ndangoti ndobva ndazotiwo tazvitaura pabasa wapandinoshanda paelapo vamwe mai vabva vatotsigira ndichiti hanzvadzi yangu enda kwamadzibaba bhomba zvikanzi kunoita ndakambokuenda abva atotanga kutaurawo history yake ndakambokuenda chichi saka ndopo zvakaita kuti ndizoita kusumuka hanzvadzi yangu yazouya ndobva ndati regai ndiendewo mangwana paari kuenda aiwa tinodzokerodza zvakare kuti nematambudziko nekushakirwa kwamakaitawo uye tinetarisira kuti zvamauya panapa zvamuri kunzwawo mega kuti mabatsiro pamwe upenyu hwenyu huchiita pundudzo tinokutendai nenguva yamatipa seSlai Media TV makadii mukoma wangu tinokugamuchirai paSlai Media TV tiripo makadiwo tinoti nematambudziko nezvakaitika kuhanzvadzi yenyu kushakirwa nevarume vaviri asiwo seSlai Media TV ungatipawo kanhoroondo kamaionawo pahanzvadzi yenyu kusvika muzoti umwe wangu hanzvadzi yangu yanyanyirwa regai ndimbosvikawo nayo kumadzibaba bhomba chinoitika muupenyu ndechekuti pane paunongoona kuti zvinhu zviri kuitika izvi hazvisi normal nekuti munhu anotozvishandira asi after 2 days 3 days
anorasa mari, anorasa foni. Kutonyazoona kuti but munhu toziva kuti kurasa mari kunowanikwa. Asi pane zvekuzoti pamwedzi unorasa ka2 ka3 tunoti zvinhu pane chiri kukudzosera mumashure nokuti hapana chaunozomboita chaunozombovaka. Saka takangotiwo neni mushandiro wandongoitawo unongoona kuti zvinhu ndotoshandawo basa ingwani rekutoti unotoona kuti vari pasi pako vari kutoita zviri nani pane zvauri kuita iwewe, asi iwe uri nani pavari pakushanda. Utoona kuti zvinhu zvangu hazvisinomawo. Ukataura nemaclients zvimwe nguva mupedzisira musisingawirirani nezvinhu zvausingakwanisa kucontrola iwewe kuti but ingwani handidye mari dzevanhu, handina pandinoti apa ndaita ndikutotraya kuti zvinhu zvangu zvive perfect. Ndopaunotanga kuona kuti ko ndikambofamba ndikambonzwa kuti chii chiri kumbonyanyonetsa, kana paine chakakanganiswa, kana paine ari kubata at least ugare wakagadzirira kuziva kuti ndo zviri kuitika muupenyu hwangu. Saka ndopandakasvikawo nanzwawo munhu akanti madi kumboenda kwaBhomba aimbobatsirwawo panapo. Ndobva ndauyawo, ndobva ndaudzwa zvandakaudzwa ndiri muprocess yekugadzirisawo zvinhu zvangu. Svikira ndaudzwa hanzvadzi ndine kwandakaenda, asi zvandakaudzwawo nezviri kuitika muupenyu hwangu zviri kuenderana. Unotoona kuti zvandiri kuudzwa apa nezviri kuitika nezvichaitika zviri kuenderana. Dai wambotrayawo pamwe hauzivi kwaunoponera. Ndo chakazoita kuti tisvike panapa tiitese nhasi kudai. Vatara vangada kuzivawo imwe nhoroondo yakakurwadzai especially panyaya dzekushayikirwa nevarume vehanzvadzi dzenyu apa. Ndechipi chiitiko chamungati ichi chakanyanya kundirwadza ichi? Chinonyanya ndechekuti munhu wekuti vana vangu vanomboenda kuhoride kumba kwake. Saka unotonzwa nekutaura kwemunhu kuti munhu ane chishure chekuve nemhuri yake. Vana unokwanisa kuita vana vanouya pahoride, vana hanzvadzi, vana vasisi, but unenge une chishuwo chekuti dai ndaitawo vana vangu inini wekuti ndoita sei, ndosiyawo dzinza rangu vana. Zvinhu zvakangokosha kune munhu wechikadzi wese, even kuvarume chaiko totoziva kuti zvinhu zvakakosha kuti ungonzi uyu mwana wako uyu. Saka ndo chinhu chinorwadza uchinzwa munhu achitsanangura kuti nezvaari kusangana nazvo. Unongobatikana kuti dai ihanzvadzi yangu ndokwanisa kumubatsira sei. Zvimwe zvacho handikwanise kumubatsira, zvimwe zvacho hazvidi mari. Saka kutoti shamwari enda unobatsirwawo pakati, kutraya kuti tibatsirane. Novemba sehanzvadzi zvomaita izvi hanzvadzi yenyu yapunyukawo, uye ndeipiwo yambiro yamungapawo kumadzitete kana dzisekuru, dzingava hama kana vabereki vanoita zvinhu zvakaita sezvazvo zvakaitwa hanzvadzi yenyu? Chinhu chakaoma, asi mukufambawo kwandaita inini ndakazvimiririra. Zvinhu zvinonetsa kuzvitambira nekuti zvimwe zvacho zvakaitwa nevanhu vasisipo, zvimwe zvacho zvakaitwa nevanhu vari pasi, kuti usvike uchiudza munhu kuti ndo zvawakandiita izvo hazviite futi. Saka unotongotsvira mukati kana uchikwanisa kutofamba kuti zvibviswe pauri zviende, kana kuti zvingodzokera kwazvakabva zvinenge zvitori nani. At least wongorarama upenyu hwako hwawakapiwa naMwari. Kana hazvirevo kuti kuita mari ndo upenyu. Pane vakangosikwawo naMwari vachingonzi auya achawanawo zvakati, ndo zvakangonyorwawo mubhuku rake. Vamwe vanoitawo mari, vamwe havaiti. Saka zvinhu zvinongorwadza, asi advice inonetsa kuipa nekuti vanhu vacho vanobata zvinhu zvacho vanotopikawo nezvinhu zvavo. Saka chamurongoti chikuru kungofambawo uchimbovhereka. Kungotarisa upenyu hwako kuti zviri kuenderana here nezvawakapiwa naMwari. Because pane pamba unotonyatsoona kuti varungu vanoti you work like an elephant but you eat like an ant. Zvauri kushanda nezvauri kuwana nezvauri kuita hazvisi kupindirana. Wotoziva kuti panenge pane problem, pane dambudziko ipapo. Aiwa, tinotenda nenguva yamazvipira kuti mutaure nesu nevatariri vepaSlay Media TV muchinzwawo zvanga zvichiitika pano. Aiwa, zvakanaka. Tinotenda.
This is Yabuda TV, hakudi masivi Sly Media TV, and sport and dream street ngazoona ndapa news ndakawandwa name views. Sly Media TV mandi chinjira ang my dreams. Sly yao ya Sly Media, Sly yao ya Sly Media, Sly yao ya Sly Media, Sly yao ya Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth, kutipa nzira se mageto youth, kutipa gwarara mangwana rakanaka. Sly yao ya Sly Media.